Mnangagwa has taken Zimbabwe into sewer. It cannot get worse than this. Vakomana vanhu vonyasa kushamisika vachiona minister vanonzi honorable minister vanombone ma-allegations ekunzi aiwa vane ma-fake credentials vachinzi aiwa vane ma-fake masters nema-degrees nema-phds. Panguva inoi vanhu vonyasa kubhilivha vonyasa kuti aiwa hakuna munhu ane phd anoita zvinhu zvakadai, zvinhu zvinoenda against our morals and values. Sana penda mashuka budanjiro panapa uri subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa paende wachikuona budanjiro chiti Zimbabwe's first minister of tourism was Victoria Chitepo. I wonder what she would make of today's Zimbabwean minister of ICT, Tashina Mavetera, presiding over these shameful acts of by groups like Young Women for ED and ZANU-PF Women in Business at the Zimbabwe International Trade Fair. Anoshowa mavideos amuri kuona aminister Mavetera vachitambisa chiuno aiwa nemagadziko zvamuri kuona izvi vanhu zvavangosara vakabata muromo vachiti is this the honorable minister? Panapa tikambomira nenyaya ya honorable minister, but people they questioned kuti what is women for ED, what are they for? Ndozvavanouya vachiencouragana here zvekuzouya aiwa pamberi pevanhu vari respected vachitamba matambiro akadai. Chitiko chatiri kuona kuti panapa people semagaro avanosumbotaura panhau dzahonorable minister avataenda Mavetera. Panguva inoi vanhu voshaya kuti uyu munhu waminista here, maqualities ake ndiye munhu wepi. Panoonekwa kunzi zviitiko nezviito zvaanoita aiwa munyika yeZimbabwe panguva inoi vanhu havasi kufara nazvo, kungava aiwa mashandiro anoita pabasa rake, nyangwe nevanhu vanosapota mafactions anosapota especially aiwa ari aligned to 2030 agenda. People ndozvaita kuti aiwa vamusvipa vakati aiwa this is not an honorable minister handingasapoti munhu akadai. Mbudzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.